Aiwa muri yeZimbabwe pane nhau dzinosirisa dzatauya nadzo muzuva ranhasi dzekunzi pane vanhu at least 15 vanofira mugold mine remumwe of the characters vakaexposwa neAlJazeera emagold mafia makore apfuura anonzi Scott Sakupwanya. Aiwa muri yeZimbabwe, nokuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Aiwa muri yeZimbabwe, kune vanga vasingazivi Scott Sakupwanya, Scott Sakupwanya is the new mabukutafara MP who was after losing the elections in August 2023 to the Citizen Coalition for Change. Honorable Munyaradzi kufa kutizwi of ZANU-PF and mnangagwa. Asi ZANU-PF na mnangagwa vanoengineer kuti paitwe ma-illegal recalls ma-opposition CCC MPs obva papinzwa Scott Sakupwanya. Scott Sakupwanya ndemumwe akaexposewa neAlJazeera makore apfuura vachinzi aiwa ndo magold mafia, vanhu vari kuluta maminerals achienda kune dzimwe nyika vachiburitsa maresources emuZimbabwe zviri illegal. Saka mhuri yeZimbabwe muzuva ranezuro tinonzwa kuti pane vanhu 15 at least 15 vanonzi vakafira mugold mine irori, gold mine raScott Sakupwanya. Saka mhuri yeZimbabwe tinoona nyaya iyi inobuda munewspaper remuAfrica inonzi Africa Beauty or Ruined ichinzi with all that money and resources Scott Sakupwanya has looted, they could not make Red Wing mine safe for the poor and struggling mine workers who on top of that are poorly remunerated. Now the families of the poor mine workers have lost family members due to the negligence and carelessness of the rich ZANU-PF gold mafia. Saka nyuswara para expose zvise rikati kunyange nemaresources avainawo vari kuluta maresources akawanda achienda out of the country, asi haasi kwanisa kuisa maconditions ari conducive kuti maminers aya ari poor vasiri kunyatsa kubhadharwa vafire imomo vachisiya vanhu vachitambura mafamilies evakafa vachitambura. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzira munoti kudii pamusoro penyaya iyi, futi muda comment section medu. Aiwa muchilike muchisubscribe muchaenda kutina on the bell icon toramba muchiwana maupdates anokupai pano paZim News Live.